Pomtas. Pamberi pedala namapomtas. Zvese zvichaita zvichikwadi. Zvese zvandichaita zvichikwadi. Ndikanyepa chaswa nemoto. Ndikanyepa chaswa nemoto. Mari yamubatsirwa. Mari yamubatsirwa. Pamusoro ichangamire mutasi. Inini ndindoizwa kudzidzai mudo wayo. Ndinenda ndine zita riri pamberi pekumhangarira vamwe ava ndakamirira mhuri yepamudo wayo. Madheti handichazivi but last week kwakauya ndakanzwa foni yasvika kumba kwangu ichifonwa nemunin'ina wangu anouya zvikanzi sisi muri kudikana kuti musvike kumba. Ndikati kwakanaka here kumba. Zvikanzi kune vaenzi vari kuuyako. Vaenzi vacho vabhepi. Zvikanzi ndivamarume vataiva vatainamata nawo kuchechi inonzi kujeka Apostolic Faith in Zimbabwe vachibata vari kuchasiyana. Saka ndakati alright mainini ndiri kuuya. Ndobva ndasimuka bataenda. Tasvika ndakavabvunza kuti nyaya ndei yaurira Bishop Marume pano. Isusu chechi yake hatichaendi. Zvikanzi aiwa Bishop Marume vakati ndarota hope. Ndarota hope ndakarota samudo aya avari apa apa. Munin'ina wavo anga ari musoja akafa. Ndiye akanzi ndarota atorwa amheno vakamutora voisa mukati memusha wekwamudo aya. Saka ari kuti arikuda kuuraya uyu. Saka mukasazviita nenguva iri chopu yekuchimbidzira ndaona munhu adini aparara plus munhu arikuda kuita izvo anoda kuti ndibatsirane naye mupurisa paizvoti kuine heroes anenge ada kuenda kubasa kuheroes. Sezvinei vana mhai nehanzvadzi yangu nemunin'ina vakati aiwa ngatiite zvechimbi zvokwanzi munhu ada kufa. Zveshuwa munin'ina wangu wakatumidzira mari. Atumidzira mari iye Bishop Marume akati ndine vanhu vangu vandiri kuuya navo. Ndikati zvakanaka. Watumidzirwa mari yavo 30 years vakauya. Inini ndakakwira bhaiki ndobva ndaendako kumba. Ndasvika kumba chinguva chidiki wakasvikawo. Vasvika vakapanana maintroduction as though vanga vasingaziyani. Kana vaizivana kana kuti vanga vasingaziyani andaizviziva. Samarume vakabva vati zviri papi handiti vanhu vari pano munovaziva vanonzi My Beauty. Tikati of course taizvinzwa tiri kuchechi kuti kuna My Beauty vanogara kwaRusaka. Asi umwe uhu ava wangainawo ndasingavazivi. Vobva vati ava vanonzi mukoma Brian Chingwende. Ava vanonzi chinyi My Beauty. Kati zvakanaka. Ndo vandikuti ndibatsirane nawo kuti ndiburitse mhepo iri pano inova ndiye instead yekuti vataure nyaya yekufa kweuya vakabva vati tira kubuditsa panapa pane gona riripo. Izvo paine gona riripo. Gona iri mune divisi, mune mbobobo, mune mheni zviri zvitatu. Takashamisika kuti since apa vafona vachiti uyu ndiye ada kufa sei vakutaura nyaya yegona rine mheni, divisi nechinyi neizvi. Ndopatakati wodai tichitaura. Vamarume vakatanga kutaura vakagara vakatsikitsira pasi vachiprofita kana vaiprofita kana vaitaura kuti zvirubva nepi handazviziva. Vataura nyaya yavo vakataura muchidimbu kubva pedza bva wakati bva yagashirwa nachinyi nababa baba wavo ndo vakabva vagara bva vachitanga kutaura kuti pano pane gona riripo. Izvo paine gona riripo tavai kuti tiribate gona iri asi zvoda kukurumidza nekuti gona iri riri kutiza riri kuda ropa ndio rida kuuraya baba avo vada kutsikwa nedombo kana kubayiwa nemuti bvavafa. Zvikanzi mai vakati pamusoroi inini nyaya itongoripo ndeyekuti zvinhu zvingazviitwe kuitira kuti isusu tiri mashure menguva plus rumhaidzana nenguva. Ndopandakati inini ndine munin'ina wangu kuti atakagarisana padhuze takabva tati ivo vari kuti zvimhanye gona racho rimborirani tiri kubvunzana tiri vaviri. Saka madha vakadayira mai avo obva vati pamusoroi inini ndiri kukumbira kuti imimi mainini kana muri kuda here kuti zvinhu zviitwe usiku huno kana kuti zviitwe mangwani makuseni. Ndakabva ndati mainini zviri kutaurwa muri kuzvinzwa here. Saka vakabva vati tanga kutikwidzira hasha vakati munomu kana makuita zvemadiploma nemaloya kana nesuwo tine madiploma nemaloya kana tichiita zvekuti tafambire chii pano zvamati tifambire ndio ngazviitwe kwete kuti imi muda kutiratidza kuti mune madiploma. Tikati aiwa isusu nyaya itongoripo ndeyekuti tabvunzana chete isusu pachedu kuti asi gona racho kana richinzi rigona gona racho nderani yeti sekuru wedu vairapa isusu zvinhu zvake zvakaputika ari kurwara zvakaputikira mumba mazvaigara pazvachiramo nemba yacho bvazvangoita dota hapana chatakatora pazviri. Saka gona racho rimborirani. Akabva ati hasha kuti simudzira voice zvokuti takabva tangodzika mabva tangonyarara. Tanyarara kudaro
vakabva vataura nyaya dzavo, bva vataura ndopakazoti izvozvizvi takuchitanga basa. Nguva dzanga dzatova kumapasti 12 dzeusiku. Vakati ngatitange basa. Vakati asi ngatimbobudei panze timboti mwinyi. Takabuda panze. Vamarume vaya vakabva vati handei panze mukoma Brian naMadha. Vatabuda panze vangoti tauriranai nekuti ini ndagara ndichikushandirai pano. Saka zvandagara ndichikushandirai pano inini ndiri mwana wepano. Saka imimi makutodhila neava nekuti ndiwo wada kubata mhepo izvi zvenyu zviri panapa. Iye bvadzokera mukitcheni. Saka tasara mai vangu vari apa vakabvunza vakagara pasi pavharanda kuti inini mubvunzo wangu ndewekuti imimi kana maita zvinhu zvenyu amuzondibhadharisi here? Inini handina mombe, handina mari. Vana vangu vamuri kuona ava, vana vangu varombo, havana chavainacho. Kana munoda kuzobhadharwa inini zvamuri zvegona ngarisare riri pano riuraye vana vangu. Ndozvakataura mai vangu. Asi Madha vanga vakafuga chari yavo kudai yamama vangu ndiyo yangu akafuga. Vakati aiwa mati tingazokuti tipei bhazi imimi musina bhazi here, hatikubhadhariseiba, regai tiite basa riperi. Vakabva tasimuka vatangodzokera mumba. Asi mai vangu vakasara vakagara panze vakangoshushikana. Tapinda mukitcheni vakabva vati tipei ufu. Vakatora nieri half gallon yeufu nemafuta. Zvinhu izvi zvaufu wakabva hameno kana vakanamatira kana vakaita sei. Ivo vakati tira namadzimai namadzibaba. Kana vakanamatira vakaita sei handina kuzvinzwisisa. Ufu uye wakapiwa mwana wehanzvadzi yangu Sekuru Blessing yaipana. Mwana wehanzvadzi yangu yakabatiswa dishi uyu ranga riine ufu. Wabva wati tipei mafuta, bva watora mafuta bva wamadira pamoto. Vamadira pamoto zvakatanga kupfungaira ufu uchitorwa uchiiswa pamoto. Wabva watora banga ravo vanga vaine bakatwa vakanoribayira panze pakaiswa ufu kutenderedza kudai. Wabva watora banga bva wabayira pakati. Zvikanzi tikubatira kuti tibate chinhu. Takabva vanhu vakabva vasimuka. Ini ndandorwara. Takabva wasimuka kupinda zvikanzi batai makizi edzimba dzenyu ese kuti dzivhurwe. Vanhu vakasimuka. Hanzvadzi yangu iyi nemwana mukomana wandataura uyu ari apa akabatiswa dhishi reufu. Kwanzi handei kubedroom. Ini ndakati maine ndisimuka kana maine gombo rangu rorwadza. Ndikati chimira ndisimuke ndiri kurwara. Ndakati blanket rekacheche kandandinako pandadzunzira. Pandatera mashure mavo. Vasvika bva wapinda mubedroom amai yangu. Vakapinda ndeava. Ava vana kuenda vakasara vakati anzi inini nhasi ndiri DJ wokukontrola chinyi, wokukontrola kuti ava zvavari kuprofita nezvavari kuita navamarume ichokwadi here kana kuti kwete. Handidi vanhu vanonyepera vanhu nekuti inini ndiri munhu wemutemo, ndiri mupurisa. Takati zvakanaka pamwe zvinhu zvetiri kushanda nemupurisa zvinhu zviri kufamba zvakanaka. Ndobva tapinda tapinda mubedroom yamu. Tapinda mubedroom baba avo vakabva vapinda pasi pemubhedha wamama wangu. Wabva wabudapo bva wabata dhoo rewardrobe. Wabata dhoo rewardrobe wobva wadonhera pakati pedhoo pekuti mudining nebedroom. Vakadonha bva wagara ipapo. Zvikanzi aiwa chatisa. Tobva tabuda imona bva tapinda mudining bva watendera mudining bva wabvamo bva wapinda muspare. Vapinda muspare muno handimo matakasitora bhegi ravo ranga rine zvinhu rakasviswa. Vakabva varara pasi nedumbu babavo. Varara pasi nedumbu babavo. Vakaenda kukona kunesa misoro vana. Vakarara nedumbu. Vakati iwe mukomana ndimwaye ufu. Chinhu chiya ndachibata. Ndimwaye ufu shamwari. Mwana akamwaya musoro wake wakabuda wese wakazara ufu nekumeso. Ari kumwaiwa ufu. Obva ati ndabata chinhu chiya ndachibata. Obva adhonza cover bed ranga riri pamubhedha. Obva amunira chinhu chiya chiya. Amunira chinhu chake cheche. Akabva ati ndimwaye chine simba shamwari chinoda kundikunda. Ndimwaye ufu. Mwana akaramba ari kumwaya chinyi ufu. Kusvika tazobuda. Akabata chinhu chake tabva taenda kukitcheni. Obva ati right. Akamira akatarisa vanhu zvikanzi right. Chinhu chiya ndachibata. Saka chinhu chiya ndachibata. Chibudai panze titi mwenye toni. Takabuda futi panze. Vakataura kuti isusu kubata kwandaita chinhu. Isusu panapa tikuda 350. Kana kuti mombe inotsika. Isusu takati mombe isusu hatina. Mari yamuri kutaura hatitorina, chero hafu chai hatitorina bakwe kuitora. Isusu kutonge matoya pano hatitotomboziva kuti vamarume vachafona vachiti ndarota izvi. Saka isusu zvamutoti hatizvikwanisi. Ndopa vakataura kuti isusu takudzosera chinhu mumba. Tadzosera chinhu ichi mumba, toda kuti chiuraye vanhu pano. Asi ari kufa ndeuyu. Samarume ukareji marume iyeye ndiye akabva ati chinhu ichi choda kuuraya baba ava nokuti ndivo vega mwanakomana vasara vamwe vese vakafa. Saka pada kuzosara vari vanasikana chete kuti vatonge musha. Saka mai vangu wakatambudzika.
ivo vachiramba vachitora mukomana uyu hanzvadzi yangu Misheki kuti iwe Misheki ndiwo uri kufa. Haungatongwi iwe nehanzvadzi bakureva inini nemunin'ina wangu. Haungatongwi nehanzvadzi vanhu vakaroorwa kumba kwavoba kuti hanzi mombe haibviswiba iwe uri kunzi uri kuda kufa. Iwe ita kuti mombe ibude kuitira kuti iwe uponese mweya wako. Hanzvadzi yangu yakathreatenwa wachingoitora uchienda nayo kuseri kwebedroom wachienda nayo kuseri kwekitchen. Inini ndichipopota ndiri padara ramai yangu ndichitaura kuti pano mombe haisi kubuda. Ende ari kukliya mombe mai, mukakliya mombe pano tikunetsana mukuenda kutora mombe kumba kwenyu. Tichinetsana namai. Ndopa hanzvadzi yangu yadaro izvezvo yakazouya petiri yaiti sisi mai Leonard nasisi mai taiuya pano pataenda. Zvikanzi isusu tiri kuda mombe kuti tibhadhare zvinhu izvi. Nekuti avo vari kutaura kuti takusiya chinhu kuti inini ndife. Ndikati sekuru hapana munhu ari kuzofa kana kuri kufa tese mhuri yekwamudai ngatife nechinhu chacho. Nekuti baba vakasiya hatinambobvira takazwa maringe nechinhu ichi. Pakadzokera sekuru ava. Ini ndakaramba ndakamira panze taukurukura nemunin'ina wangu tiri pavharanda. Vakapinda hanzvadzi yangu iyi yakabva yaenda kuna mai kuti mai muri zviona sei. Mai vangu vane shuga vane BP saka pane zvanga zvaitika pavari vakabva vararabva vangofuka musoro vari kuchema. Vari kuchema kudaro ndopavakabuda hanzvadzi yangu iyi mai vakati endawo waratidze sesimba ravanaro kuti ndiri mupurisa madha avo. Ndinonokumhan'arirai ende munosungwa kadanga kachokese yako. Inini ndiri anda mukotsanjera. Inini namukotsanjera toshanda pamwe chetepo. Inini danga rese rinotorwa namukotsanjera rikaenda. Mai wangu ndopa wakafunga kuti danga rangu remombe rakudini rakuenda awari apa. Ndopakati enda waratidze jongwasi rangu semafungira wari kuita nezvavari kuda. But zvazisi kubva pasi pehana yavo. Zvazviri zviya zvekushungurudzika. Vakabuda baba ava namai ava na bhudhi ava. Na samarume iwo asipo bai akazviti ndiye muprofiti mukuru wacho iyeyo hapo bapana hana kuuya. Vakasimuka vakaenda kudanga ramai angu. Mukomana akanonongedzera mombe yanga itaurwa namai tiri kushushikana. Vakadzokera. Mai akabvunza kuti magutsikana here ngemombe yenyu murege kundishungurudza muno kuenda kumba kwenyu. Zvikanzi tagutsikana namadhara. Ndozvavakataura. Vataura kudaro takarara zvekuma3 kunze kwaedza. Tarara kudaro mangwana acho makuseni tobva tamuka vatavabikira chikafu bhavadya. Vadya chikafu takarongedza tikaenda kudzimba dzedu isusu nekumba kwedu. Taenda kumba kwedu kwakauya vana vasikana vakabva kwamutaro mwakabva vaJulius. Wobva wandifonera kuti mai muri kuzviona sei kuti mbuya wari kubirwa. In fact ndasirira pavakabata chinhu chavo chiyechi. Chinhu ichi chachiri chakaita chiplastic chakaita ruvara urwu. Kakaita height yakadai. Kakaita unga kadende kakagadzirwa kakaita kadende kaibva kaiswa zvuma pane mawaya brush aya anenge aine black waya ututu aicho tunobrusha itototo ndoto takaiswa kumusoro takangoturatidzwa kumberi kudai sikanzi chimirai ndikuratidzei zvinoita mhenika zvayaiita muvanhu. Baba vakabva vatora plate yamai wangu yeplastic round diki obva wadzamika chinhu chaichi svikai muchachinzwa zvachichaita ndio magariro achinoita pamukuwa panapa. Vachiisa imomomo baba vakatanga kudai magemenzi avo nemicheka yavo vakatanga kuizunza takatarisa mushure mamaminitsi mashoma takangonzwa kuti vachatoti moto bva kuti vachapedza vachati moto bva wadzima. Zvadaro so inini ndo handina kugutsikana nezvakaitika just because mbavha dzemaprofiti dzikaidzi tagara nadzo tikutsotswa isusu. Ndakati inini wasikana magona mataura kuti hamusi kugutsikana nezvaitwa ende neni handisi kugutsikana. Ndobva ndafonera musikana uyu ndikati mai inini muri kuzviona sei zvinhu zvakaitwa. Inini handisi kugutsikana pane zvakaitwa vanhu vavo chinhu ndechawo ichi. Ndikati namaini saka toita sei inini ndiri kurwara ndine guma. Wasikana ndopa vakauya vauya wasikana takatadza kubatana nenguva yekuti mwaibva kwachibhodoro akazosvika kuma8 kuenda andava nekachete kandandinako kuti ndisire ndandisisina. Wabva wapfuura vana nebhaiki pawaenda wabva vasvika ikokoko vana vakabvunza vana mai Kachura vakaharaswa namai ava nechinyi namarume kuti chii chamunotidadira chamaya kuzotonga pano imbwa imi varombo munogara tuimba twechuru kutadza kuwaka matoilet. Vakatuka vatukirira vana vakasimuka vateretena kudaro vana bva vadzokera mangwana acho musikana wemai Kachura akandifonera zvikanzi mama muri kuzviona sei. Ndikati handei ngatidzoke ikoko seconds. Apa mushure mekuti seconds ndanga ndazonzwa kuti madha avo vanga vakumwa doro vachiunza mota paumba apa vari kumwa doro vachiunza mota. Isu kwedu kune outbreak yekunzi vana vari kubiwa saka ndanda kutya kuti zvopaine vana vauya kuholiday vana vagona kungodisappear handizogutsikani baba muchembere hapo
Saka toita sei? Ndakati kana inini handi ndobva ndasimuka newasikana iwo wakapfura nebheki ini ndatera nepakati nemurume wangu ndobva ndasvika tasvika isu kasvika wari kubuda nemota yanga yaunzwa futi pamba pedu isusu vaine hanzvadzi yangu mukadzi nemukadzi wacho wakangoti tete tiri kudzokera ndasvika ine dzadzi kumapasti 3 to 4 ndakati sekuru ndakafona sekuru uye kunoku tiite zvandafambira ndidzoke kumba kwangu ndine munhu ada kuenda kubasa chitatu holiday yapera sekuru wakati tiri kuuya ndagara kunze kwakuti do ndakafona futi sekuru ndati uyei kuno nevanhu ava ndaakuda kuenda sekuru vanhu hana kuuya ndakafona kechingani kechi3 ndikati sekuru kana maramba kuuya kuti tidini nemunhu iyeye mother ava nekuti ava vanga vazosimuka ava namarume bvawaenda mushiri maunga mabuda imwe nyaya vakabva vasimuka bvawaenda vakasara mai avo vakati handiendi ndakamirira mombe iyoyo ende ndiri kuzoitengesa kana ndichaitema ndikaidya nyama mombe iyoyo nawo mai avo alright ndopa vakabva vadini wazosekuru namuta kuti imimi sekuru kana musina kuuya ndiri pano izvozvizvi ndikasumuka ndikaenda kumba inini imimi sekuru hamusi kuzorara pano pamba pana mhai nokuti makutoshungurudza muchemberi akutoswera kugadhini kwanyamombe nekutiza uwandu hwewanhu hwakuzara pai pamba imimi nemunhu iyeyu pano hamusi kurara ende morare kwasabhuku ndozvandakataura chinguwa nguwa hanzvadzi yangu yakandipindura kuti tiri pasabhuku ndikati ho sabhuku anowa ndiwo wari apa sanyamata kwakanaka here kwasabhuku kwamaenda yeti tati imimi sekuru nemunhu uyu uyei kumba titaurirana saka kwasabhuku maenda kudii sekuru vakati pamatara kuti hamurari panopa wabva wati handei kwasabhuku ndikati habho sekuru kana maenda kwasabhuku zvakanaka chigare chinguwa nguwa vakabva vauya sekuru wabva wati ndauya asi munhu atoti ini handichadzokirwa pamba inini mubhegi rangu musechel mune wallet irimo ine $550 neid nemakadhi 2 here handichikangani ekubhengi ndikati imi sekuru manzi imimi munovhura bhegi remunhu iye asipo ko mukanzima muine 3000 munoramba here imi muri kuvhuriswa chinyi bhegi endai mawatoti ngavauye vega wavhure bhegi wakutya nhasi iwo wanga uri kupedza nguva yese vari kugara panapa vari kumirira mombe ngavauye wavhure bhegi ravo sekuru wakadzokera nemusikana wangu inini mwana mubvana wangu neuyo musikana makachuru kubva waenda wasvika ikoko madha wakanga wakadhaka wakadaidzira kuti inini anzi akabata musana bhadaiza imimi handisi kuda anokuya pano nebhegi anouya nebhegi pano ndoda kumumamisa kana zvinhu zvezvibhakera ndo zvandoda kutoita pano huyai newaleti yangu ine mari ndo yandiri kuda kune 550 sekuru bva wadzoka bva watora nevanhu ndakati horaiti sekuru chitora chiendai asi imimi umbowo hwanda kukupai ndakutora zvivana chimukomana chiri form 1 nechimwe chimukomana chiri grade 2 endai nazvo muhausi muvhure bhegi iri mutore wallet iyi musaivhure musaite sei wakapinda shuwa wakatora wallet iyoyo vakatora masocks nebhutsu dzavakapfeka idzi chete vobva wadzika nazvo vobva waenda nazvo vakasvika vakaverengerana mari for sure mamine 550 yavo wakaiona irimo masocks avo nebhutsu dzavo ko bhegi saka vari kutisiyira bhegi vari kuti mabhegi avo tiite seni apa tatisataona bhegi riya ranga riri pasi pembedha kwakatorwa chinhu tatisiri kuziva patatoziva sechel1 saka wasiya zvinhu izvo vari kuti tizviite sei isusu tiri panapa iwe wagara kwasabhuku aifanira kugara nechinyi nezvinhu zvavo akati handizvidi pano wana wakaita up and down chikanzi id yangu yekubasa yechipurisa ndaishaya vakaita umwe kamwana kari grade 1 kabva kataura kuti aiwa wale iye kakadhi kake kane pikicha yake akapfeka heti yakaita blue nehembe ine tumabhatani tunopinwa kunoko kuda kuti ndedzechipurisa netrouser rakada kufanana neheti yacho aratidza vanhu vemumota aratidza vanhu vanga vari mumota yavabuda nayo avhura foni pochi abvisa pochi bva avhura chimwe chilidi chinovhara kuenda pabhatri aisa kanhu kake ikako pabhatri refoni tikati zvakanaka mwanangu bva wadzika nemwana uya wadzika nemwana mai vava vakashishidzira mwana kuti makajaidzwa kurerwa pamba penyu muchirerwa nemakuhwa manje ndinokumamisa kutaura mwana mudiki iyeyo wana wakatiza bva wauya kumba vatiza vauya kumba vaibwirana nasabhuku nyaya dzavo ipano after all ndakati imi muchinyararai bhegi ngatimire naro sematauriraita takabva tasimuka inini neusiku ndakati mai chigara ine bhegi ini ndakuenda wamba ndiri munhu ada kuenda kubasa takasimuka isusu pamba mapasti 2 tikasvika pamba pangu inini kunze kwakuedza ndobva tadini ekubasa bva aenda ndakati aiwa nyaya itiite sei nayo
iyi nyaya iyi kuti tiende kwa headman Samhemberi yakutinetsa nemhaka yekuti last time takaita imwe nyaya yekuti mai vangu vakaurayirwa mombe, asi sabhuku ava yakafira mumunda memuzukuru wavo. Vakaenda vakanoita mheno zvavakanoita naheadman, vaita kudaro vakathreatena mai vangu kuti buditsa 350 sezvaitwa futizvi, kana kuti buditsa mombe. Isu tikazoenda kulegal kwakazoya tsamba yakanga yakusunga headman Samhemberi, ndo pakazopera nyaya. Saka takatoona kuti sabhuku ava vane udyiro hwekuda kuramba vari kuidibira mai vangu. Saka titsvage tiite sei vanangu vanin'ina vangu nokuti ndini muhombe. Ndakati nyaya iri apa isusu ngatiende kwa chifi Mutasi timbochinjewo nekuti kunoku mai vedu vanzwa nekungoshungurudzwa. Ndokuya kwatakaita ndo nyaya iripo. But sabhuku vakataura kuti imimi mbuya maramba kuya kuti ndikuyananisei nevanhu ava kuti muwirirane nekuti makabvisirwa chinhu chenyu paumba penyu. Saka endako kumangarirai kwaMhemberi, akasimuka nevanhu vake avo vakaenda kwaMhemberi. Ndopandinogumira kusira. Mombe yakazoenda? Mombe haina kuenda. Ini ndakataura declare kuti mombe haisi kuzobuda ende mai hamusi kuzoclear mombe, iriko kumba mombe nanhasi. Rimwe bhegi riya riri pawana vakutsvaira ndopavakaona riripo kukona kwemubhedha rakapinzirwa papuranga remubhedha. Diki racho riripo ari muno mabhegi acho ari apa. Aya ari apa. Ari. Saka nyaya yenyu iri pakuti chija wati. Inini nyaya yangu iri pakuti 1. Hamuda kwa Gaudai. 1. Ndiri kudefenda mai vangu kuti vasabirwa pasina chinhu chandisina kugutsikana nacho. Ndo pane nyaya yangu inini. Saka timu rekuprofita ndiripa. Iri apa. Wenza vari 3. Itu nasabhuku akazonga ari kuti mimi munofanira kupiwa mombe yenyu ndo sabhuku ako. Umwe wacho muprofita wacho haana kuuya bana. Umwe wawo. Bishop haana kuuya. Ini sungai. Wampulisa sungai. Imimi. Imaka vati kumpulisa hivi. Pamusore mambo Mutasi. Atisati mtundu rari musale mulimini. Wamuwese ngobude kuzo. Imimi mumpulisa hivi. Mumpulisa. Ndiyo kadri. Sitandiani. Alice Black. Ndiyo kadri. Webasa. Khadi ndo randakatarisa mubhegi ndikaona musina. Ai ndozvokuti mundipo nguva nditsanangu. Handisi kutsanangu. Kadri basa rinoenda kushaikwa kun'anga. Kana kubhawa weomira kuna mimba ichajuta kuti usitakadha kuti ndakazoenda kubhawa rinodadza. Ranga risiri kushanda rakatarisana nezvizvi. Kungoti panyaya. Inini nyaya rakazobuda sei? Inini handina kubvira ndaonatidza kadhi rangu. Handina handina kuwapa mhosva kuti ndashaya kadhi rangu. Zvinhu zvinongogara zviri muwaleti zvakabatana. Pakugara zvinhu zviri muwaleti zvakabatana. Ambo munoshandira pastation. Munoshandira pastation ipi? Rusape Central. Rusape Central. Zvakadikiremi. Zvakaitikira kunyanga unyarumvuru. Kunyarumvuru weBishop handina kuya kuno ndichizviti ndiri mupurisa. Ndinonamata kujeka Apostolic Church. Bishop wakandifonera kuti kuna madha watinonamata nawo vari kuda kubatsirwa. Ende madha wakuzi kutanga inini kuwaona. Ndofunga kana usiku iwowo ndakabvunza wasikana. Kungoti kana papa nyaya inonetsa. Wasikana nyaya iri kukujekera here kuti basa riitwe usiku. Vakomana ndikatombowati vakomana madii kumira basa iri. Ndiri kuona kunge zvisingaiti kuti mushande basa iri. Basa rine mutauro ariite. Basa iri guys. Arina kuvolontiwa nevanhu. This family inotsvaga vabatsiri. Muri yakaudzwa situation akauya akakireta impression yekuti vanhu ndarota. Vanhu vana kutsvaga munhu anobatsira. Hamuna kutsvagwa bai. Vakakireterwa situation yekuti vafunge kuti pane vabatsiri vanofanira kudini. Bishop wacho uripi? Tikutsvaya kumufonera chero mukatasa foni yangu yazara makozi ake nemamesi. Kuchechi kwenyu hasi kuuya kana kuchechi? Hasi kuuya ndikutsvaya kumufonera kuti yaupedze nyaya iyi. Iwe semupurisa. Ndakutuma iwewe. Ndauti wovhure dhoketi raBishop rekubira vanhu.
chizodzika chizvizvi akambozviita akambondisiya kuti kune rimwe ndosaka ndati iwewe vanhu ndisaka ndinoda kufura nepomangwana kwatisapi dausika dhokitiro rapo rabhishop iroro matorivhura rekuti bhishop ari kubira chii akambopa musoro akambondiitazve nemhuri musunge handiti wati unomupurisa iwe ndinomusunga saka iyo handiyo nyaya yedu nyaya yedu iri pekuti one muda kupa mombe yambuya 2 makaenda kunosiya zvinhu zvamakasiya mumba mambuya 3 zvamakaita pamba ipapo wanaona kugutsikana 4 makauya pamba musiri invited makazviinvaita kubva kwarutsapo kuenda kubuda kunyarumvurwe mazvita misha minganisha mabatsira wangani nemetodi yekuti pane achafa mosvika mobatsira mosiya kanhu motora mombe inini handisiri ndakabata ndinomuza imi ndikunofamba nabhishop mazvita kangani kuchipurisa kunonzi ini bhishop nanga ndatora mira kuchipurisa kunonzi ukaguta moto wembavha uri chii saka iwe uri chii kana utora dhokiti uri chii chitozvinyorawo futi as an accomplice. You are an accomplice to this crime. Andina kusanganisa basa but extortion amaya is an old woman ka rumutira service iri false yamakirieta imini motora mombe apana mombe is that not criminal akaramba basa chakatora akaramba musikana uyu aitaura but the brother had agreed ndikasaendesa mombe ndikatofa pana muruziya zvinhu zvamurugadzira green market kumusiya pamba pona zvakafanana netaurwa yababa kuti ndindakauya nemota baba vane zvawaida hawo vanhu ivavo vemota vane zvawaida kuna baba asi inini vanhu avo ndinovadini hangu ndinovasiwa saka pawakandiona ndokundimhoresa nekundiziva yakuita kunge mhosva kunge ndindaunza vanhu pamba pavo handiziri ndakaunza pamba pavo kuti ndisadzoke pamba pavo ndogara kwarisati kuti ndisadzoke pamba pavo inini ndaitraya kuda kudhifendawo saidhi rangu kuti ndikatora bhegi zvinonzi wakapuwa mombo daonyepera kungwara pamberi pedu kuti sei wakazobvapa ndikati inini bhegi rangu kana ana bishop wauya ndakuenda ndokufura ndichitora bhegi rangu chandaiti amai uyo wataura kuti iwewe ndiwo wakati iwe mombe ichiruda kuitema ndipewo chitupa chitupa handina chitupa ndinacho ndikafonera chero kumba chinowe ndakatombotora ndichitsvaga kuti pasati paitika zvekuma bishop akandifonerawo chimhanyamhanya handisitsotsi bishop akandifonera zvinogara muwaleti makatrena gore ripi kupi invoice number yainoti chii 2296 Foxtrot 2296 Foxtrot invoice number yachipurisa mureziwo nechikadzi ndio phone enforce number aiwa kutanga nani ndio dzetiri kukuda idzi aiwa namba yechikadzi nechikadzi asi chikadzi notanga nani ndinazo zvese kana ndifonere vanhu dare rinei wawana rakadaiso mosvika ukudai rinewe mutemo waripo rine maticha aripo mafundisi aripo mainjiniya aripo maloya aripo mapurisa aripo masoja aripo masabhuku aripo madzishe aripo namambo uripo andikabona saka mukauya muchida kunyepa zvemabasa hazviiti woziblema kuti imwe mhosva yemunema kuti wozakutora as an imposter ndati nini mhosva yangu mama tapete moko wangu ndati muri mupurisa here ambe ndichadzokorora ndati muri mupurisa here
Ndati muri mupurisa here. Police constable. Abwe muri ndindamba te muri chi Ndindamba. Saka ndindamba une force number. Ndati saka ndindamba ane force number here. 227 yata ndivi. Haisi force number. Ambuya matone moshambo. Mautoro ne mosha impersonification. Andina kusvika pano ndichitaura. Makasvika ukati mukapurisa neID. Alright, chauruti wakashaya mbig mako kumba kwao chii. Manga mine ikako kakadi nene. Kakadi ke. Asi pakushanda. Kakadi ke. Hamkazi kakadi ka. Ndoka itike. Geke hamkazi biki. Kechi? Kezitarapi. Ndizabura ndaji. Andina kuwabuditsira mambo wangu naye ndakakubuditsira. Ayo isusu atakuchibhesa nazvo ambe. Takutobhesa nekuti muno matuchinyepera. Is recorded there. Ayo nekuti musati tatanga kubvunza kuti muri mupurisa here mukati ndiri mupurisa. Pamazoona takubvunzai zveupurisa kechi 4 ndipo mazoti ndiri ndambani kubva pesa patitanga pesa makutadza kuti aiwa ndiri neighborhood zotopera. Alright, ambuya imimi muri muprofita Bishop haana kuya asikuti. Uripi. Yonese pamwe ati ndimu nemwe. Arikuti ndikwara. Uripi. Arikuti ndikwara. Arikuti ndikwara. Arikuti ndikwara. Saka azvidzana rimwe. Ndizvo. Ndati saka arikuti azvidzana rimwe here because nyaya yeextortion ari kuonanga nyaya shoma diki. Arikuona senyaya diki anditi? Tambwedza chero mafuta. Ndati arikuona senyaya diki here yeextortion. Mundani wa bishop. Mulani wa bishop. Asibasa rekubandira Mungu amaita kama. Alright. So isusu zvatuda chiti. Uyu bhegi rake ndoranga rine chii? Bhegi rawo awa rine mapanga arimo. Rine mishonga irimo. Buritsai mapanga zva. Ngabuditsei bhegi rake. Uya kamukashoka yoga nemabhonzo arimo. Akupei zvese aburitsa. Mutomborina banga rikutaura mapanga rikutaura. Mune zvimwe zvisingaiti kukutura. Mune hembe. Hapana sikazibhuruba. Asikazibhuruba parobera. Ayo kuita zvinogeza kuti ati gezai mabhuruba. Vakamuboka tanga Arisi banga ibanga. Zavare bando zvemunoshandisa. mvura ino banga ke banga.
Isai basi vesi. Zitengeneza hivi ngwe. Ambu, chikwete zvekubheura. Mabhuruku anyadziziba, ndizvo zvekubheura. Kurisairidza, musakose basi. Muri nganga. Sei, musazviunganidza kuti zvioneke. Icho chii? Bhodhoro mainerwa vhinyo. Mutone zvirimo. Saka zvina pawa pano. Chiko ichi. Chifumuro. Tamburai pepa tozviona. Zvezvabhishop zvacho. Izvi zvazaidi batirauzwa mahakata dziri umu mairi. Ndozvatinoda izvi. Toda zvinhu zvese. Tipei. Muri vandaka mabhonzo. Kadoko kacho. Hari sei apa mabhonzo mazino iko yepaspinal cord paya anokasanganiswa ya Oresu ndereiwe imuri maboroviti zapete mungu chechi ndoda kubvunza chinowanda iro gavhmendi rekuchechi ke ko gavhmendi rekuchechi neresu zviri kupindirana baba gavhmendi rekuchechi neresu zviri kufambidzana pasi makatwa rirapo iro neuyu zvese zviri kufambidzana papi zvese nzvimbo ndedzechechi nzvimbo negavhmendi ndezvekuchechi resu ndairwara muupenyu hwangu rakatengwa nenyama dzangu muri nganga inonamata baba muri nganga inonamata handisinganga ndiri muprofiti kuchechi ndakaenda ndichinetseka nechiwano zvandainetseka nechiwano ndichinamata kudaro zvakaramba zvakakundikana ndobva ndagadzirwa kuti ndione kuchengetika inini nyama yangu ndichinamata zvavo ubva wagadzirwa zvechiwano zvipinda muchechi yemwe yamwari ndiri kwaendibaya aiwa ndinamati kwaendibaya izvo aiwa ndotengwa musi masori iwewo kumusha kwako chaiko chako unohoreswa kwakupi
indobva kwamurewa kwamukarakadzi kumusha kwangu kwandinobva ndizvokubvunza kuti kumusha kwangu taurai neuku kumusha kwangu kwazvarwa baba vangu ndekwamurewa kwamukarakadzi asi ndakazororwa hangu kwarusana Kwasaba kwarohwa kwani? kwasufa kwasofente Ari bisofende wari? akafa Aya mabhonzo ndeya. handizivi muridzotatata ari vatinaye senza pamwepo baba asi zvinoitika ndezvekuti mumwe nomwe anenge aine zvaanoshandisa zvakafanana nepo ari kunditi inini ndakapinda wemabhonzo ari kwani ngawe ndaidze aiwa nditizi aiwa kana ngaasaende gara yenyu Murichi kujeka mukuru wekujeka ndiye Bishop Marume ari kupi tambotrai kuwabata ari kupi kuti vari kupi ari kugara kupi kwanogara vanogara kuchasiam ndo izoka mberi chasiam vanhu makosera kubatana nemusikana akatotirwara manga mabvunza kuti vanogara kupi aiwa ndabvunza kuti ari kupi mukatambotirai kumubata varizotani tirai kumubata imi nemusikana akati ari kuwarara kwavataura kuti vari kuwarara saka izvongoti kausekwana ndadosa ndati tikati ndivari kupi ndingakunyeperei kana vakuti vari kuwarara vokunyepera yakutaura kwawaita kuti vari kuwarara saka ukabvunzwa unopindura vati vari kuwarara ndozvawapindure munorapa bambo mbichana kana uchirapa mbichana unorapa notizeta timurorapa here munorapa zvakaita zvechimwari here kana zvechiwasi inini pachokwadi ndine nguva dzandinogona kurota uchinzi munhu uyu haasi kuda kuti umushandisire mvura ogona kushandisa zvandinoda kuva izvozvo saka munoshandisa mvura nemushonga zvese muri n'anga muprofita n'anga muprofita bhegi renyiriri bhegi renyiri mabhonzo ndeya bhegi yayo yaiva yakabatwa nabishop bhegi raiva nehembe dzangu chete wabata bhegi rako iri mbegi mako imomabuda ndo mabuda mabhonzo tinoti mabhonzo adei waudeya bishop namabhonzo ndisindei asi ari bhegi baba zvinhu zvaiva mubhegi mangu ishangu handisi kuti ndiri kuramba chinhu icho kuti handichizive ndikuti nini handizivi kuti ndei nekuti hachisi changu asi bhegi nderangu tikaona panje mbegu mutoti ndedzani mabuda manje unoti ndedzangu mabhonzo ndeyani mabhonzo handizivi ndei sekuti ndidai kuti ndangu ndakungoti ndezvati iwe anga akabata bhegi rako ndi bishop so uri kuti here mabhonzo ndeya bishop kudare kunogwa kuri
unokudonirwa iri simu waramba bambo wati hasi ako asi bhegi rako ranga rakabatwa nabishop implying kuti munhu akakabata bhegi yakasa mabhonzo ende munhu akakabata bhegi ndibishop ndosaka uchibvunza saka uri kuti here mabhonzo ndeyabishop totoenda kuti mberi kana wapedza ukapindura ipa kuenda ndeyabishop here mabhonzo akaandirapo saka ipi manje izwa mabhonzo yaka machi akaita sei mabhonzo aronakudzwa mavertebral espine emunhu ndemunhu mabhonzo emunhu anowakadai ndei mabhonzo handisi ndesho munashandisa pai ini mabhonzo edu mashandisa kurapa musana iwe unomashandisa koma handisi ndei hangu ndangu marota pangani ukapedze nguva uruti atiwe mabhonzo ndinoakapisa ndinoapa musana asi toti mabhonzo ndiyanoti urutichi mabhonzo ndangu saka toti mabhonzo ndeeya ndeyako yespine orit so itazwa kuti ndeyako fine unoashandisei mabhonzo aya kurapa musana kurapa chii nandingachitodze nemusana sei unorapa sei nemabhonzo ndomapisa udi ndomutemera umutemera nyora iwo mabhonzo acho pachizwa amuri iye mukaisho imukanyi ipapo ndobva ndinganyepo kuti ndiyei mwana mudoko ndemwana mudoko udaita zvemasiketi ndemuswe ndemuswe muswe wechii wechigwama muswe wechigwama chigwama unochibata sei kuti mabhodhoro niwani nawaya nikangu ngata ngadumwa nike waya mukuru ukadumwa kanika bhoto uzazvizo zvega ngata ngadinopa mukati kabhoto raka awo kakata ukadumwa kakasungwa kutokunotetura rumba kakata ukadumwa adokudoko iwe uyaunonge zviro zvako kuti taurire uchisimudza ichi kuruzwa kuti simudzire kuti ichi ngechakati ekudini mafuta enyi ndiko mazora ngoshandisa kuti ndati mafuta enyi kurwa imuka ipi yakaona mafuta yayo aya kumoyo kumoyo yega kukuione yakasvipa kudaro mushonga uchu mushonga makoma makoma emiti koma emiti ndiwakaiso orai icho chii kanya nakangorora kana basa basa usati akane basa taura kane basa kane basa karwa saka uri ukachengeterwe kuti kasine basa ndizama kuti akana basa kuti ndikakwanisa kutsanangura kuti ndikei ndecheni ndizondizama kuti akana basa rakanoshanda pano hine uri ukachengeterwa ndangu wakadzirwa utarongerei mishonga mafuta mafuta e ei akanzi interlon interlon ndei interlon ngei ndekuzora kuzorei kana kuti utsukire mabhonzo ainge uyu musi uyu gwama gwama racho wakaribata ku nani katona rakafa achake takabata pane vanoita zvekufukuzva nechiyungu chikukura hunde ane waya asina kutaura aiwa mutofu
Iwe gwama uruti waona gwama asi ndakabona pakambofira gwama rakaurawa itori mhosva ini chandikutsvaga imhosva kuti gwama iwewe takuona uine gwama iprotected species aiwa pachokwadi gwama handisi ndakauraya rakaurawa gwama ndakaona ritoro muzasi merwizi asi radzotirafamba apakaita coincidence yekuti uda gwama wabva wamuona repasaidi perwizi hamuna coincidence kunzvimbo kwandinogara kuvhiya chinhu chaora kotora musi handina kuchivhiya chainge chakato chiri pasaidi chachina daiso ndane time ndina kwete murwizi kujengwa asi iyo nyaya yekurumbozvida zvii une tsamba here yekurapa yezinati tsamba taishandisa dzatatakaona kusho tatitsamba here yekurapa yekuchechi Ipo pane makodo tipe tsamba dzacho kumudevani fotokopo tipe mamusina chiro tangoguma zvinhu zviri apo ndozviri mucho asi ane fotokopi mabhadhira mari yedari here ndasina mari usina ndosvaka kuti titenderedza daisi isi totoka mari musaka wabhadhara mari zvii zvemagwama izvo unobhadhara mari pana zvemagwama ndezvawe saka sei makasiya bhegi renyumba musimeni ine handina kunge ndasiya ndichiti ndikusiya bhegi pandakabuda inini ndakabuda nabishop ndichienda zvandaita ndaida kuti ndikaenda pane mari dainondosenda sandadzoka nditora chibhegi but haungasiki bhedhi ka pasi pemubhedha usiri wako pamubhedha patatiri pane bhegi ndo pamubhedha patairara pasi pasi pemubhedha iwe ndio wambopinda pazomubhedha ndio ndiwa nofuka ubosiya bhegi rako pasi wadiwa nofuka wasiya bhegi rako pasi pemubhedha ndakarisa pasaidi pemubhedha kumadziro kwako nespace andairira kumadziro ndakangorisa kumadziro ikoko asi ndiwo ngori kuititidza ufuka zvingosenzera saka kati auda mumbende vanhu vakabuda panze inda ndakagara mumba akati auda mumbe ndiyani ndakataura kudaro ndiwa saka mumbe yako yange iri iyi vangotobhadhara chii mumbe yako mumbe wanga muchida mamuda kubhadharwa chii mamaitei chamamaita chino chimukuwe muzvii change tabata chinhu chii chamabata makabatei taura chidende chei saka ukabata chidende mumamunhu chinei chidende ikana nende ukasakusa chitoro iri chidende saka iwe kanoti ndakabata chidende tela saka chidende chacho ichocho what's so special about chidende ichocho mumba chekuti iwe uchitopiwe mombe yekuti wachibata kuita pazamubhedhi ubata dende utopiwa mombe wotopiwa mombe basa racho kuti chingava chenanyika ndachandaisiwa saka utoziva chinhu saka makabva kuenda kutora dende pamugoro chauda mombe vakatsanangurwa isho vangu kuti panzi pane dende robva ranzi riri pakati ena kutora ndakangonotora ipapo ubva utogotobuda iwe wabuda wabva wachitara kuti auda mombe unonga kupinda pazamubhedhi wouya nedende kupinda pasi pemudende wobva wabata wobva wabuda nedende wobva watoisa dende riyawo wobva watochipiwa mombe ndizvo zvazvakaitika zvine haunyariwo bai kutorera musee wakadaro mombe iwe wakatumwa ndiani kuti tibata mombe mati akakuti paudiwa mombe ndiani because iwe like kutaura kwako iwe it's more like kutaura kuti wanga rundotumwa angari kukutuma ndiani bishop wakati pandiwa mombe ndati akakuti paudiwa mombe ndiani ndibishop zita rake bishop
Zita rake Bishop anonzi Courage Marume. Courage Marume. Namba dzake dzefoni. Right, asi mimi manje muri tu. Ndimi vanhu vari kurambwa nehurumende. Anogara Chasiya. Chasiya meru. Wokukamutara. Chapo. Kuruka usati makasangana nawo siri. Ofisa wevaruzava. Ndo kwandobva kwasa. Maisoso doyani, sodoya, sodofeyani. Sofende. Makasangana nawo maisofende. Ndo kwandakaberekerwa kwasa. Aiwa. Unosabeka kule. Unozairwa munhu maisofende. Ndeye kwa Murevo. Bishop wenyu ndiye Kunyanyadzi. Iwe wakabekerwa kwaRusaku. Asi wekunyanyadzi newekwaMurevo newekwaRusaku unosangana kunyanga. Ya ini ndakakuya kwandakaita it was communication. Nani? Na Bishop. Bishop amakazirana kupi na Bishop? Takasangana kuchechi. Kupi? Pa Masapo. Uba uri kuda. Ndakaona wachinamata kuna ndaona wachinamata. Recruitment. Kuti makutofamba message kuita basa. Kowi wakasvikana na Bishop kudara. Mupurisa. Ndati wakasvika here mupurisa na Bishop kana. Yasekunamata kwawaita wanga akatanga kuziva Bishop ndiani mupurisa. Ndisingazonyatsoziva kuti vakaona na Bishop rini ndakaona na Bishop anaona na Bishop kudara. Ndikurekerwa ndinokunyanga pamaya. Pamakati mimi pane munhu ada kufa. Ndikasavabatsira vanhu. Airota upedze ndeni. Nyaya yekuti munhu ada kufa ina nhambota ndofunga varipo vanhambota kuti muda kufa ina ndakatsigira nayo yakanga yakutaura Yekuti chii? yainzi muda kufa. Saka unombomuzi wabonga rudoroda. Bishop wakadaro. Bishop Ndakabvunza nongotandirire chinotondirire. Bishop Bishop Marume. Handiti manamba. Ndononoka kubaka. Yaite. zvatakuita isusu nyaya dzenyu dzese izvese isusu ndo zvatoramba mutasa ndezvekuramba nehurumende. Handiti umwe uchingani sabhukuria Tokwanisa Bishop ndacho. ipapo Samukira uyu. Ngauya pasapo. Katombori pamasomo. Ari ashanga netraditional organization. Ndadzesa bhuku. chokwadi chaiiko chekuti isusu kwamutasa hatibvumiri pazvese izvi. Because right now we cannot make it until wekuti muri maprofita ekuchechi here, muri n'anga here, muri chii. Takutongokuclassify kuti muri vana tsikamutanda. Saka kuno isusu kwamutasa tsikamutanda hadiwi imhosva. Pamutasa kuno hatiriurwa tinonzi tsikamutanda imhosva. And I want to know kuti mabhonzo awina emhuka iyo wakaona kupi. Sabu, gadaya. Hai, mumira hii papa. Sabu, munoziva here vanhu? Ndakatozivawo izvi handiwazivi. Wakauya kwamuri wachiti ndiwanani? Pawakauya kwandiri wakauya wana Samudowani. Wachinzi wauya kuzotibatsira paMudowani. Handina zvinhu zvandaiziva. Mudowani ndiyakatouya namai avo achiti vanhu vauya kuzotibatsira pambavha. Handina zvandinoziva. Ishe yenyu ndiani? Ni Samhembere. Ari kupi Samhembere? Samhembere vari kumba ndiwo wandibatsira yandauya nayo kuno. Ndipe Samhembere. Saka munowanikwa Samhembere sei? Sabu, ndiani? Mani? Petro Kunyani Munowani na Mteto. Zitareni matindi ya misabu. Petro Munowani.
Ukaona ite. Ndatoita zvokutobhadharirwa ndatokwereta. Ubebe kushanda bozi hatitongi mhosva mahara handiti hapasi haisi bhimu ke kuti kune mhosva dzebhimu dzekuti vanoti vasina mari vachitora mombe dzevanhu musarwarei mainini mari yedariri iwe mupurisa ndoda mari yedare apa ndo zvana ndiri kutraya kuita ndiri panze kufonera vanhu vari kumba kuti vandisendero amunobhadhatanwamunyavo muzokufanana mako aya ongwachita unokwanisa kundiwanirawo 20 yoeda samokufonera vanhu varumba iwe wazofonera munhu rumba pana kana maprofeta akapara muri munyori wasabhuku mutetwa handizvei muri munyori wasabhuku mutetwa ndizvo here Ini ndiri vaisi wako ndati ukozi kana mukadzi muri mubatsiri wasabhuku zviri kuti muri sabhuku andi sabhuku ndimutetwa imi muri mubatsiri wasabhuku muri sekretari wasabhuku saka mufambi muchipese pamasika muri musabhuku hamusi sabhuku pamutaro unogona katozha mawanda sabhuku ndimutetwa imi munobatsira mutetwa handizvei ndizvoka saka vanhu wako wakatoya handikuba kuri romo vanhu vaifanira kukaenda pamutetwa munonamata chechivi Ini ndiri hamuna madina namaya kosei mama kuti vanhu vavo imi mibhadhara yemombe andinambobvira ndambozviziva benye anambotaura nawe handizvizivi akatibhadhara yemombe tena bvunzai yatadzasvika ndindanisipova ndambozviziva sabhuku nyaya yakaita kuti tivasamone kudai inyaya yekuti vakati imi mamungadyanyirirwi mombe yenyu imi mabata chinhu mushaye kwamudowai handei kwachifi mhembere munonditakura nemudhudhudhu ndisvike kwaheadman muende kovasungisa vakwanise kubuditsa mombe iyi pamberi paani pachifi angarusapota angarusaidire vanhu andinambotaura nawe andinamboonana nawe andinambotaura nawe andadziyasvikapo kuti ndakambotaura nawe andinambotaura nawe tamudzai wari kutotaziva wafa ndimutaure zvei because haugari pamba ipapo hauna chekuita renyaya iyo asi mwana yako inini ndiri mwana weku aiwa ndiri kuedza kutaurira basi asi kuti undipindure kuti vanhu ava wakatoenda kuna sishe samhemberi wakati iwo tamudzai wafanira kutaura chinhu kana kumisa anything because hausiwepo haugaripo chokwadi mambo vakanditukira kusvika pakutuka mumwana wangu kuti ndati ndikutaurire kuti vanhu ava wakaenda kwasamhemberi ava wakasvika wakataura wakati iwe tamudzai wafanira kumbowa nechekuita nenyaya iyi buda mukati menyaya iyi handizvo here zvamakaita handizvo here ndizvo zvatakaita nekuti takati munhu saka watakataura maiti naye mimi uyu anonzi line mirai uyu ihanzvadzi yeuyu uyo ndimai wauyu moti imimi mirai kusaidi tidhire namai wenyu uyu akanyarara uyu akanyarara achiona muri kubira mai wake modzinyarara iwe kumba kwenyutozoita saka sewa imimi nyaya yangerekaakuisa tamudzai bhozi makaona tamudzai ndiye apenyera ndiye adongorera tamudzai ndiye anga adongorera mwari ukati ngaachibve pana nyangesire kuti achibvelo taiedza kutsanangurirawo ishe mafambiro atakaita kusvika tisvike mudunhu rinori tikati munhu akatisendera mari anonzi ndiye munhu watakanga takambotaura naye ini akatombonofonera
ndikatombonge ndatoti kuti nditi ndinoya kunyange koko ndakaneta asi chiri ngati muzorore pandazouya. Nyaya yangu iri pekuti sei mamusuda tamudzai bhosi kana mama muto ane nyaya kuti tamudzai hatimuzivi, tamudzai hatogari futi kubhuku iroro, atogara kubhuku ranzani rabhukutwa. Saka hatoziva kuti ari kudei kuno ngaaende nyaya yake haina kumbosvika kuna sabhuku wake haina kudi zvese izvo zvabva kupi asiye mai zvese izvo zvabva kupi Pakavunzwa munhu wekuti chii mimi makamboya kuno kusei tobva tatsanangura mafambiro atakaita tobva tatanga kunyoro hatina kuisa muchangamire mashoko mukana pakaende zvandikuerenga ndo zvandatumirwa naishi hatipokana gaso zvinenge autisunza ndizvo here akati ndizvona kuti sheti zvarutaura kuti mimi ndizvo bakati mimi hatisitomboda kuona satatambudzaiba sei mamusa kumuona iye ari mumutano wamai avo nyaya yangu haisiyo hayo nyaya yangu pairi chaipo chaipo ndiri kuti vakomana kaitire kenyu kana chitsotsi nechimbavha mukati munobira vanhu muri vanatsika mutanda wamutasa vanatsika mutanda haubvumiri saka ini zvandada kuita manje sinzi vanatsika mutanda usikabvumiri izvozvo raitina mhakufosa uda kuti mbuya akupei chii akupei munhu ichiitwa zvinoti because of tamudzai mudai vakatotora munhu makaenda munouya kune vanhu muchinyepera munhu mukuti marota from musape korota munhu ari kunyanga kuti tauya uchioda kufa iwe haufa saka takuti kugadzira mabhonzo saka mabhonzo ako aya kana anga ari mabhonzo ekuti ndekura pamusana adaura parufu parufu angadaura pe uyu mukomana wamakati ada kufa angaine musana urwadza saka mabhonzo mamakuvadi iwe wati mabhonzo ndekura pamusana kumato kubikatwa bakatwa rinodii aya matowe ndakati atema pamushapa wavo ndaitoadya hangu nguva chii pandakatoti iyo yako iri nzara kuti uda kurapa pamba pevanhu vautoda nechikafu chachipa kadende kari kupi kadende kacho kamakabata karipi mati makabata kadende karipi kadende imi kadende ndimurubvunzwa akasiya kadende panapa kadende kari ndakabuda namudo wayo karipi zvinhu zvavo zviri apa izvi pane chigaba ivo vakatora pabhegi vakaisa chinhu chani vaisa padhuze negeti redu takamuka makuseni vatati handi tinochitarisa kwakachena nokuti chakaiswa usiku takasvika chinhu pasinamo but mukatarisa pane zvinhu zvavo pane chigaba chirimo chineke kanhu kacho kekumusoro kechinhu ichocho katarisei ndokamuripedzesa mari dzavanhu ndiko akaita sei akaita kabuta vakabvisa kahoko kakaiswa kane zvuma vachitengeta chidende checho chakaaaasaidi pokete bhegi chakaiswa manje vakabva pane chimwe pane chimwe chinhu unoba kumakatogadzira zvinhu unoisa mudzimba dzavanhu takanyoreka takabhurukwa takanyoreka Bem, mas akaruma
Kamshonga wakaenda kunyepota bata. Wanasema mbona yali kana kana saizi yako. Kasaragana gandiri gere. Makakaone Sindo wakatoron Maria. Anda wakatoron Maria ndabata kan dulunya. Pindura. Basa siyo kaka bati ukaji. Tatoona kuti muri tsotsi kuti mambavha iyo ichishashanda as exhibit ndiyo exhibit yedu yekoti kuti tinoda kushandisa zvinhu izvi zvasvibira vamushiri saka vakomana security chabvisa bruce mesi toendawo Mabondo matengenezo. Mabondo. Arba. Aiwa. Shama mabondo washai. Washai. Bora baga bora. Then beli mishonga hii. Tangira wewe unataka kwa nini kuomba chakula? Ndio muda wote wao kusikia mishonga. Finish. Buka mudaruba. Situ dipindahkan. Kamu
Right.